Hi, I'm Evelyn Chamkitsa. This is my sister. I'm Mo Blessing Chamkitsa. We are both HIV positive. Ndakapinda muchirongwa prevention of mother to child to 2012. Pandakazviziva kuti ndine utachiwana weHIV zvakambondibata because I was afraid of my child. Kuti ndinogona kubereka mwana neutachiwana. But chirongwa chakandibatsira kuti ndinokwanisa kuzvara mwana ari negative ndiri positive. Ndikasununguka mwana wangu. Ndikasununguka mwana wangu akaonekwa ari negative. Through our counselors vachitibatsira, ukakwanisa kutedzera zvaunenge waudzwa kuma clinics, unozvara mwana ari negative, iwe uri positive. Ndinoda kutenda program yatakazojoina nesister yangu. Because yakatibatsira nekuti satiri vanhu vanga vari stressed out patakazoti tese masisters ndo zvatiri. And tatiri worried about vana vedu kuti manje tinosununguka vana vakaita sei. But as you can see kuti vana vedu vari healthy and they are beautiful and they are growing. And tinotori nefuture pamberi apa. I didn't know kuti tine future. I thought kuti ukana once HIV positive tinoreva kuti wakutofa, you are nothing, you can't do anything. But through my counselors and through program iyoyo tikubatsirikana. So ndongo encourage vanhu kuti go and get tested and mojoin ma support groups iwayo muchiendawo kuzvikoro muchinodzidzawo muchibatsirikana kuti stress isapinde munyama kuti ndokuti chirwere chichibude mauri. This is the Chitungiza community support group. We just want to say thank you PMTCT.